Zita ndiani? Evelyn Mdlozera. Evelyn Mdlozera. Mdlozera. Nzvimbo yatiri inonzi chiini? Muno munonzi Kingsdale. Kingsdale ward chiini? Ward 13. Muri mumwe wemadzimai ari muchirongwa chekupfuya huku, pachirungu vanoti beneficiary. Asi pakutaka kuziva kuti imimi makapinda sei muchirongwa ichi? Ini ndakapinda muprogramu nenyaya yekuti vaida vanhu vakushungurudzwa nevarume. Ndokupinda kwatakaita muprogramu. Handi pakushungurudzwa kana muchiti kushungurudzwa maiitwa sei? Ini murume wangu akangoenda zvokungototakura zvinhu zvake ndobva atongoenda. Ndatongosara ndiri ndega pamba ndisina kana heupa kana chii, ndangogara zvekuti zvasanganisira kusvika kuhama dzaidze murume pasina kana wana anenge akutoziva kuti kune vana vanoda kudya kana kuti chii. Ndokuzosvika ndipinde muprogramu. Igore ripi? Igore rapera, takatanga gore rapera project. Pakabuda murume mumba? Gore rapera atoine 2 years. Mune vana vangani? Ndine vana 3. Akasiya 3 vana ivavo? Vakomana 3. Nanhasi hamuzoti ari kupi? Vari kuMozambique, ndoziva kuti vari kuMozambique. Mwana mukuru ane makore mangani? Mukuru ane 17 years. Mukuru first born yangu Richard ane 17 years. Second born Reward ane 9 years. Third born Ricky ane 2 years 2 months. Vanhu tichidzokera kumashure zvishoma, mungati here pane masigns amaiona kuti murume uyu zvemba haachada? Ini masigns ndakamaona nekuti baba ava zvakangotanga ndichingonzwa riri guhwa kuti vano mumukadzi muno muZimbabwe Mozambique iko kusvikira owa zvizongobude pachena kusvika vazongoti onya. Saka ndizvo zvakazongoitika. Nyaya yacho makambotaura nezvayo naivo baba ava? Takatombotaura pakatosvika pakutaura zvisiri izvo zvekuti ndakasvika pakazogadzirwa chinyaya chakangogadzirwa chikakandwa paFacebook. Iva zvanzi ndini ndazviita zvekuisa nyaya paFacebook. Indisiri ndaisa nyaya paFacebook. Ndikatotaura ndikabvunzwa natete vamukuru ndime here maisa nyaya vaindibvunza zvepafoni kuti nyaya yatinobvira taonana kugara pasi kusvika izvezvi. But vakangozonditi murume ikoko hachauyi, mari hachatumiri, uchagara nenzara, chaitika pavana musazotibvunzi. Ndikangoti alright, zvika ndakutokublokai, ubva watondibloka. Nditete hanzvadzi murume. Nyaya yacho zvichida muchidimbu yakanga yamuri kunzi mamaisa paFacebook yanga iri yechi? Nyaya yakapinda paFacebook. Munhu yakanyora paFacebook achiti iwewe watora murume wangu uchafa ende denda wana chero muprofiti handi chero ng'anga chero ani anogona kubaya netsono. Ndaikubaya, ndaenda kuti ndinobaya ufe. Haungatori murume wangu ndarwadziwa chichi zvakangowanda zviri zvokuuraya zviyazvi. Ndobva ndatongoti ndachiona chimeseji chakandikwa kwandiri. Saka ndikangoti kuchigwe icho chichi. Saka akatora picture yavo yemurume wangu neyake mukadzi uyu ndo yakabuditsa. Ndikati ndezvei kwezvo ndichibvunza. Zvikanzi ameno kaiwoverenga. Ndatochiverenga zvezvekutoti ndanda kutodedera kubvunda kuti nyaya ndedzei. Chop ndichiverenga. Saka ndapedza kuverenga vamukuru bva vandikandira. Saka ndapedza kuverenga chabamukuru ichi chichiuya ichi tete bva wachikanda futi. Ndimazvita izvo ndikati handisiri ndaita zvinhu izvi. Dai mamira maregera kuti hasha tanyatsosecha nyaya yedu zvakaita sei zvakanaka. Taitobata munhu aita zvipi izvi pane kuti mungotanga kungoaccuse inini mobva mandiita kunge benzi. Saka ndakashaya kokuenda nako kusvikira murume ipapo mangwana tamuka abva azondatongoona atondibloka kusvika izvezvi. Hatauri neni, haiti sei, akangonyarara. Kune vana anotaura? Nemwana first born yangu ndo yaanotaura nayo. Nenhamba dzemuno mukati dzekuMozambique ikoko. Muchiona maitikira akaita nyaya kuti makati murume akakutanga kukudzai vamagara-gara baba mukuru vamagara-gara mbamwana tete. Kufunga kwenyaya isi nyaya yekubika here kuti zvakabva zvangoitika panzvimbo imwe chete? Ndozvandakatovaudza ndikati kana kuri kuti ndini ndaita nyaya yanditika ingawa ndiri muroora anozikanwa mumusha handiti ndaingotorwa
mai Richard mukudiwa kune izvi zvikubudiriro manyai kune nyaya yetika ndo manyaka nyaya yetonogara pasi totaura kana tichitsvaga nyaya yedu saka ndakatoona hangu kuti nyaya dzakagadzirwa kana kuti iye mukadzi wacho ndiye akagadzira here achiti iye achidiwa handichazivi ndakazongoti it's okay ndozva mari kana zvi zvawaronga Mwari hazvina basa ngazvingodaro ndobva ndatongosiya. Saka kusvikana nhasi amutauri nehama dzababa vaRichard? Vamwe vacho zvavanoita ndezvekuti kana ndikasavatanga vataurire ndindotovatsvaga mamuka sei makadini kana vasatetiwa kubudiriro vakatondibloka ipapo there and there kusvika izvi zvavataurire vanogara pabudiriro 3 apa ndipo vanogara. Saka hapana kana one hama yemurume yakazombouyawo kuti mugare pasi mutaura nekuti tete kana kuti zvakafamba so zvakazodai so? Hapana kana one kusvika izvezvi. Tidzokera kumashure zvishoma tingati ukama hwenyimi semuroora mukati memusha munoona semuroora akanga asingadikani? Ini ndaidiwa kunyanya navamwene vangu ndandisina kana problem kusvika kuna ivo baba Richard vacho ndichinyatsoona love yedu kubva pakutanga tatisina kana problem zvichiendeka zvakanaka nyange pacho pavakatanga nyaya dzavo dzemukadzi wavo idzi vaingoti hazvina basa ndokudai misi makadaro uye anogara kwewo uchigara kupi kuno but gonye rakazonyanya kuitika pakagadzirwa chinhu ichi pakabva patoshata zvekuti vakabva vatochinja moyo vabva vatodini handigoni kuzvitsanangura handiti. Ngatiti baba vaRichard vari kuona kwavariko ima hamuna kuzowana mukanawo zvakare wokutaura navo dai kuri kunzi inini ndini baba vaRichard pabuda chinhu chakaita so mashoko amukavataurire ndiye kuti chii? Ndinongoti makaita henyu baba vaRichard kukadasvika kuriyambudza nekuti kwezvinezvi ndatori pane chimwe chinzvimbo chavasingafungidziri bho zveshuwa vaigara vachitaura kuti mukadzi asina uchaanogona kuita izvo zvaitaurika saka ndinongoti baba Richard kukadasvika kuita sei kuriyambudza ndayambutswawo ndasvika pane chimwe chinzvimbo boza ndambofunga kuti ndichaita umwe munhu wakachaita kuti ndikwakewo mukati meupenyu semunhu anenge asina kuenda kuchikoroka mafomu 4 wasina ukanyora fomu 4 ukasabuda nechinhu unoite hapana nongozvingoti munhu anenge achingoti ndomudii yakasara iye saka ndongotendawo Mwari kuti neprogramu yakauya iyi at least ndaane chandakatarisa kuti at least dzikakurawo kudzangu idzodzidzi ndikatangwa kutengesa ndikatangwa kudiwo handizonyanye kuchemera mari yemunhu. Programu iyi makainzwa sei kunzi kuti shoko rakasvika sei kwamuri kuti kune programu iri kubatsira madzimai? Programu iri rakasvika nevamwe mai vanoita zveGP vanonzi mai Mudoni vanogara iko kwedu kuKingsdom musoro vanogara ma5 rooms ndo vakauya neprogramu ivanzi nana mai gore ava munhu nemunhu ngaatsvage vanhu vake 4 auye navo tivapinze muprogramu ishi. Saka programu ita ipinda iri kunzi tiri kudzidziswa mararamiro magariro mukati memusha mudzimba isati yauya hayo nyaya yeprojekti yakatozongopindawo mumasuri but yatatafambira nyaya yekudzidziswa kuti togara sei tisaite mastresi tichidhiswawo mastresi nekudzidziswa nekudidi ndozvatatapindira programu yeprojekti yakazongouya ndobva yazongotisumudzawo. Saka iye zvinezvi munewo kungani? Iko zvinezvi nini ndinoku dzangu 48 dzadziri 50 2 twakafa 2. Saka vana makamuvachengeta sei kubva pakaenda murume apa? Kubva pakaenda murume handidi kunyeperai. Murume aenda kwakazouya imwe programu inonzi K kana muchiziva. K yauya yakabva yauya door to door vaitanga kunyora mazita evanhu. Saka K yakazongotibetsera yakatanga kupa mari muEcocash kusvika yazobvisa EcoCash yakupa mari makadhi. Saka now ndo chikafu chatorarama nacho kunyanya cheK. Panotengawo K yako inopawo $12 pamwana ega ega 12 years yopinda mukadhi. Saka zvinoenda unonyoresa vana vako vangani unoswaipa chikafu chako torarama takadaro. Saka mukuru ndiye achaenda kuchikoro? Anoenda kuchikoro form 3. Ko mudika ari grade 2. Vana kana vachibvunza kuti nezvababa vanoti chii? Nekuti mubvunzo kunzi baba vari kupi vantu vachauya rini, munovapindura kuti chii? Ine handidi kunyepa. Pakutanga ndaitombotuka chaiko vakatetereka, izvo ndizvo zvandaitaura. Asi ko zvinondovaudza kuti baba wenyu vari kuMozambique vachauya.
mukomana mukuru pavanotaura nababa anoti baba vari kuti pamusoro pevana pauti pekuuya anoti pakuuya sababa nemwana kuti anogona kuti amai baba vati zvakati vanongoti vati muresa vati murisei ndongoti tiri raiti. Saka muri kutaura kuti murume uyu baba Richard hapana kana sendi ravari kutumira vana vavo? Baba Richard vanotumira. Okay. Kubva zvavaenda handidi kunyeba nekuti zvichabuda panyuzi handidi kunyeba. Kubva zvavaenda baba Richard pamwedzi pega pega vanotumira vana va 100 years. Okay. Handidi ngatidzokere paproject yehuku. Imi misamai Richard ramangwana renyu rinozomira sei takatarisa chirongwa ichochi choku nekuti makutoona kuti ndo pane pundutso yenyu? Ini ndoda kutovaka danga rangu rikure nekuti apa pahuku ina ndakutora maumbrellas takatora anonzi mawhite sasso anokandira dzihuku dzemazai ndozandakatora. Saka patoda kutoti zvikafamba zvakanaka mazai angu achingotanga kutengwa ndakutowedzera danga uku ndobva ndachiita maumbrella nemazai zvese ipapo. Toti pane vanhu vari kuona chirongwa ichi rubatsiro rwamungade nini nderwechii kuti basa renyu remaoko riendere mberi? Inini batsiro randinonyanya kuda iko zvino nderwemari yekuti ndiwane mari yekutenga chikafu cheo ndo pamwe pandinonyanya kudonera because unotenga tuma 5 kg tuita $3 ndokwaunongochitenga 5 kg dzodyika pamwe day and half watanga kutsvaga futi kamwe ka $3 kuti urambo chiwedzera chikafu dziri kuzombodona huku panyaya yekuti chikafu chiri kuita chishoma tina mari kutenga chikafu. Handiti. Alright, tunaita basa mai Richard. Attend. Okay. Safe space is just a space that is safe and free for women and girls to discuss their issues. Safe space was started when it was discovered that there were a lot of gender-based violence cases in the area, like here in Ward 12. So the Safe Space program was started during the time when Family AIDS Caring Trust was being operational in the area. It was started when women and girls were just getting education on how to reduce the cases of gender-based violence in the area. But then it was discovered that when they just do lessons without anything that is tangible, it never reduced cases of GBV. So it was then started with these projects. These projects were initiated, like here this poultry project where women and girls are doing the poultry project. It's like a person project. They started with 150 chickens, and after selling them off, the profits were then distributed amongst the ladies who were there. There were 15 initially, and then the ladies then managed to buy 50 chickens each to start their individual projects. So after starting the individual project, the 150 chickens, the initial ones, were passed on to another group. So these are some of the members of the first group. Some of them are survivors of gender-based violence, and now they can testify how the project is made some improvements in their lives. And these are the facilitators who are here with me here, Irene and Rosia, who are actually giving lessons to other ladies and women, and they are also testifying that cases of GBV have reduced, and some of the men who were actually violent to their partners are now becoming part of the project to make sure that the project is going on well. And we've seen reduction in cases even of some where sex workers were going out into the bars to trade sex and getting money. They are now doing the projects and are no longer going to the to sell sex for money, to exchange sex for money. So that's the safe space. Safe space meaning it's a place that is safe for women and girls to discuss their issues without maybe the intervention of men. And then we can help one another during the project with if there's anything that even the woman is doing that is wrong, that can create violence in the home. It can be discussed and find ways to go about the problem and reduce GBV in the home.